Situation iri panapa isisina kumira mushe ndakaitarisa pari kupisa pari hot koma mboswera sei kunai mazimba zvinhu zvacho zvikuitike zvine I don't know kuti totangira papi tichipedzera papi but panapa nyaya iripo nyaya yekutakura kugwa kwemuchinjikwa zvinhu zvese timu rese rapa position vanhu vari kuita zvinhu zvavari kuda we have the likes of anatagwirei the likes of timu munhu wese ari kungoita yaari kungoita ende chekuita ndo pasina mudhara geza is no more comrade Chwero ndobva vaiuya vakaita take over. We have my legends the likes of ana nyoka mabhunu vachingorimo muremand prison ENSA and tine vanhu vakaita sana madzibaba eshanduko and the likes vangorimo mukati ameno kuti zviri kunyatsofamba sei ikokoko zvinhu zvokuti pakatoipa pari hot. Malcolm Masarirawo popularly known as Traore the legend shasha yepolitics akangoitwawo yesewo and you know kuti kana uchingozviswa pabheo wazobvumidza kutaura ka unonga kunzi chimbodzika manyonyarira bosi tamba kubatira nyeyo saka ukwanise kuita sei kudzokorodza the same thing ndo masituations ari kuitika ende manje kuti tichinge tichitaura zvebill zvacho mukungoona kuti maitirwa zvakaitwa mapublic hearings acho hana unyazofamba the way yaitarisirwa yacho nevanhu kuti vanhu vachaenda vakanodairira kutaura the way yavanoda panyaya dzemapublic hearings waitoti ukatoenda ikokoko unongonosidha unonzi uchiwe uda kupikisana nazvo ndiwani and the likes nyaya dzekuitika dzakawanda but without wasting much of your time ndiri kuona mukuru panapa vari kufamba vakatakura muchinjikwa wavo muchinjikwa unova unorema saini yekutakura muchinjikwa nezvakawanda kuti handipei zvenyu mhosva kana mada kundiroverera pamuchinjikwa wacho ndiwowo mungoita yamuri kuita. This is the situation right now yandiri kuona iri kuitika zvinhu zviri kutaurika handizivi kuti imimi makaitarisawo nyaya iyi muri kuionawo sei yekuti mukuru vari kubvuma here mhosva dzavo dzekuti okay uyu wacho paakatofa wacho angari ndigigini he was the one angari on duty that time akasara ari acting president but haana kukwanisa kutora kuti okay uyo ndakuda uchingokuimbira ndakuda uchingotiwo uchingoitwa wakashandira kumashure kwete panguva yekuti wangawaita iye uri kuita havana kukwanisawo kuzviita maybe it was because of time kana kuti pavari or he is not showing any interest pazvinhu zvese inyaya dzakawanda dziri kungoitika but panapa I've got something that I want to play for you so that munokwanisa kuunderstanda kuti nyaya dzandiri kutaura ndiri kubva nekupi ndichienda nekupi zvinokwanisa kutibatsira handiti so ndoda kuti tinge tichipinda neipapo panyaya dzacho toonesana tobva tanzwisisa kuti iskiri ripi riri kuitika but ndisandadaro rekedza ndishandise mukana kuzivisa mazimbabwenzi ese zvawo vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business account muSouth Africa muno vasina mawork permits kana mastudy permits ndiri kuti pane company inonzi Education Research iyo inotungamirwa nanamukoma Owen namba dzavo ndidzo dziri kubuda pascreen taurai navo vakubatsirei vakuitirei zvimwe zvese izvi zvinozoningirina uri kwauri ikoko vari kwavari munotobatsirana even if you are outside South Africa but you want to register a company in South Africa it's possible through Education Research just contact them on their numbers that are showing on the screen basa robva ratorohwa rotopera ipapapo unozodei mangwana ndiregedza kutambisa nguva tibva tangopinda tingonzwa kuti vakuru ava vari kuti kudii then mumwe munhu ari kutiregerera client mumwe munhu ari kutiregerera nditafara uyu talent tafara Chiwenga ndiye mumwe munhu ari kutiregerera uyoyo ndiye mumwe munhu ari kutiregerera uyoyo hongu I know kuti is an apostle iye ari kuti haapindi mune zvematongo enyika but he is the ndo munhu anotori nepower yatiri kuda panguva yakaita sei munhu anonzi Tafara Chiwenga ndiye munhu watiri kutoda ndiye munhu ari kutiregerera uyoyo. This time around tinoda president wemuZimbabwe kwete vamwe mapresident vane zvimwe vamwe masenema tisingahwisisi kuti vakabva nepi. This time around tiri kuda president wemuZimbabwe anozikamwa kuti akakurepi muZimbabwe. That's why tichiramba tichitsikirira nemi vachamisa imi chero mukatitsamura chero mukadi but hatibofi takanyarara because we know kuti iwe unobvepi, we know kuti uri muZimbabwe. Hatifani kuti tingoone mapresident kuti tinonzwa kuti akazokurira kwakati zvokuzwa zvega pasina mumwe munhu anoziva kukura kwake. Saka iwe talent Chiwenga iyo ndo mumwe munhu uri kutikanganisira isu maZimbabwenzi. Ikodzero yako yose kuti utibetsere isu maZimbabwenzi kuti tibude munyaya dzatirizi. Talent Chiwenga
Toda kuti tibetserane panyaya yevakomana, tisaramba takatsikirigwa vakomana for nguva yakareba kusvika riini tichingotsikirigwa tisingabatani maZimbabweans. Ngatibatane. Nemi vari kudiaspora imi unoona machingoita mameetings after meeting after meeting. Toda kuti pakuda plana parume mukangona tikakundikana pachinhu ichi kaichi tanyura forever. Ndokutaurirai tanyura forever. For once maZimbabweans timbobatanawo. Tosvika riini kuti tichiita chimbimbidoga chisina kana basa tichitambura pamwe chete. Hapana munhu ari kumbowana ari kumborarama upenyu hwakanaka uhu. Ike zvino pana vafana vari kushandira smelting company muZimbabweans munomu, but haana kana bhasikoro. Unonzi uri kubasa une payslip yakaita chibepa yekuti chero ukaenda kubhengi havakwanisi kana kukupa loan ye$2 chaicho. Saka ungati uri kushanda une payslip isingakwanisi kundotora loan kubhengi. Ndozvinhu zvetiri kuti ngatisumukei tigadzise nyika yedu tionekwawo sevamwe vanhu, kwete kuonekwa sekuti hatisi vanhu zvokuti nyika yese pasi rino rese rinongoona sekuti muZimbabweni haasi chinhu. Hazvikugwadzisei. Imi vari kuSouth Africa mune makagara kuSouth Africa kokoko muchitambudziwa muri kuSouth Africa kokoko muchishungurudza maSouth Africa muchiti hei vazokutukai vazokuti makwerekwere hei vazokutukai vazive kuti ikodzero yavo yokuti vakutuke because munyika musiri yavo. Imi maMozambique panga ari kuno mamusingamaseki. Nawo zvakwa makutanga kuti kwenzi hei maSouth Africa zotidai so. And dai vamuri mwamefanira kuti mutotenda South Africa nekukuchengeta kwose kwayakatichengeta kwose kubva nguva yose. Otherwise dai maSouth Africa akasina kutichengeta mafunga zoti dai tingade tiripi izvozvo. Saka ngatisumukei maZimbabwe, ngatibatane maZimbabwe, ngatisiyane nenyaya yekuti tine umbimbindoga. Handizi kuti ukwara here kana kuti chini, nyaya yekuti unorega mwe wako achitambudziwa iwe uripo. Muchina anobva kuChina azorowa mwe wenyaba imo muri 44 against 2 maChinese but munorohwa mambama. Chirudziko chiKristu rudziko chakapusa kudare ichocho. Chikaranga rudzi ichocho chikaranga chakadhakwa kudaro. Pane video yakasekuleta yemuChinese yakakusunga munhu newaya kudai makudo ari pakatarisa maziso kudai. Sis ngatinzwiranei tsitsi maZimbabweans, ngatinzwiranei tsitsi. Ngatibatane. Hakuna mumwe munhu uchamboda kuzoti tibatanidza futi. Isusu pachedu ngatibatane. Tikangoona mumwe wedu achishungurudzwa ikodzero yedu to stand up against munhu anenge achishungurudza mumwe munhu. Angava mukadzi, munongongwarira kusumukira panenge vachiti kwai mukadzi azorova mwana kana kuti uyu azo, ndozvamunongwarira izvozvo. But pane vamwe vanenge vachishungurudza vamwe mune muchihla. Let us stand up. Tikangoona munhu achityorerwa kodzero dzake, no matter ndiani ari kutyora kodzero, we have to stand up. Tichibetsera mumwe wedu kuti asatyorerwa kodzero dzake. Ngatidzidzei chinhu ichocho maZimbabweans, tibetserane. Hapana munhu akambokomba churu ari mumwe chete. Rume rimwe harifira kakomba churu. Tinofanirwa kuti towanda kuti tikwanise kukomba churu. Saka maZimbabweans handisi kupopota, handisi kukutukai. Handisi kukupopoterai, handisi kukutukai. Ndikangamwirei. Asi nyaya ndiri kungozwa ndeyekuti ngatibatane maZimbabwe. Ngatidzidzei pamuonde. Tione vamwe dzimwe nyika kubatana kwadzinoita. Zvinhu zvavo zvichifamba. Hapana chimwe chinhu chetinomboda maZimbabwe. Chinhu chetinongoda chete ndechekubatana. Ike zvinova biti vasungwa. Uchaona kuti hapana kana nenda kunovatsigira ipapa. Zvinongofanika vanosvika vopusa vari vega vachiona kuti zvauri kufira uchimobilize vanhu. Tarisa kuti ike zvino wasungwa wasara uri one. And which is true. Munhu anogona kuzokera kumasungwa. Because anoona kuti ndiri ndega pachinhu ichi, but after all tofanira kuti benefit tose pachinhu chesu tiri kugura nemunhu. Saka maZimbabwe ngatibetserane, ngatibwiranei tsitsi. Tiri kuita chinhu ichi chose.